Muri yeZimbabwe ndadzoka manje munoziva kuti nini kana nyaya idzi kana tichinge tatotanga kutotaura tinenge takutodzitaura. So yesterday ndakabuda ndichitaura about nyaya yaComrade Nyokayemabhunu naComrade Bombshell Blessed Geza. So nyaya iyi ndakaibudisa pausiku because I know kuti dai ndakazvina masikati panapa taizochiona, but nyaya iyi irikuramba ichienderera kumberi. Vamwe vari kuuya panapa vakawanda. First of all, let me set the record straight. Team rakawanda vari kuuya vachiclaima vachiti shauda panapa vachiti kuti team Geza's what Geza's revolution whatever. Andina kana one day kana ndakaona mudhara Geza achibuda achitaura kuti team Geza's movement whatever team what zvese zvinenge zvichitaurwa zvezvia. There is no such a thing. Geza ana spokesperson. Geza anongotaura zvinhu zvake akazvimirira. Geza ane YouTube channel yake. Geza ane X account yake yaanotaura zvinhu zvake iye ega. Akatotaura kana muchinge musina kutonzwa ndirini ndiri kutotaura handisirini ndinenge ndazvitaura. So nyaya iri panapa ingori very very simple iri kuitika because isusu pakutaura nyaya iyi takanyatsotaura chokwadi as it is zvakanyatsoitika nezvakabuda kuna Comrade Nyokayemabhunu zvacho. I don't know kuti why vanhu makatanga kuningirikina, but inini manje handisi munhu wechibalance. Makanyatsonditarisa I think kune vanga vakateerera inini wacho kubva kudhara ndakatanga kunzwa mwa kuti hatichatonzwewo zvokutaura panapa because of chichi. To be very honest with you, Kulen TV yangofanana series yepornography. Unoona kuti nyebero tawo chautoone uri pade vanhu, but kana wawega kamoyo kanenge kachingokujunga kuti chimboenda unonzwa dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika. Hapana zvamunenge muchitaura. Nyaya ingori simple iri kutaurika, ichingori the same. Chokwadi chinoramba chiri chokwadi. Hapasi pese pekuti tinongotaura nyaya tichingoita zvekubhabhadzirana. Struggle kana imwe comrade akaguka gumbo mustruggle, hapana pokungamboignore mumwe comrade womusiya akadaro kuti aiwa achapora tikazoningira tinozooneka kuti apa tabatwa panorwadza. It's not easy to lose a commander muhondo. It's not that easy. And the relationship between Nyokayemabhunu and mudhara Geza is very simple. Vanhu ava vakasangana pakatotanga nyaya dziya zve-M31 iyaya yakaintroducedwa naNyokayemabhunu ndobva atanga kuihypa kubva kudhara. After hyping that M31 demo, mudhara Geza ndobva auya ndobva asupporta that thing nekuti iye Geza anga ari munhu wekuti aingotaura kuti pasi neZANU-PF aneta handiti. Ndobva abudikira achita sei, achitaura kuti yes musi wa31 iwoyo ngatibudei tese. That's what happened. Saka vadaro vakomana ndobva vatonoti tiri kusapotana tirimo mustruggle. Saka vanhu kuti vakatanga kushanda vese vachisapotana ndobva vasiya uyo akutanga kuhypa achibuda ari pamberi. Muri yeZimbabwe handei musignal makutoiona chichi and stuff, all those things zvanga zvakutaurika. Ende munhu wese akafara, vanhu vakaenjoya, vakatanga kutopindira nyaya idzodzo vachiningirikina. Nhasi manje ndopari kuzonzi ko zvashata papi. Comrade Geza maybe vakanganwa. Nyaya iripo, the secret is kune zvimarakashi nezvimaceo zvinenge zvakabata mafoni zvikangoona panotaurwa nyaya iyoyo. What they know is voice raGeza rakataura kuti zvoni siyai Nyokayemabhunu, anobva atanga kunosiyiwa ende panotanga kuitika action yakawandisa. Nyaya yacho inobva yanyatsoperwa attention. Navo vari kuda kutinyudza Nyokayemabhunu zvechibalance zvokuti vakangonzwa munhu akutaura kuti ko Geza waya asati akomenda that nyaya pototi matengwa maita sei zvimasiya zvinova zvikomenda zviri kana 20 vanhu 20. Imagine vakakukomenda umwe nomwe ane 5 maghost account. Mobva matangawo nemaZimbabwenzi vakapusaka. maZimbabwenzi vamwe vane brains unongohakira zvese zvese. Kule ndari kutukirwa nyaya yaNyokayemabhunu naGeza chaazvitangira mheno zvake chichi makutodairira nyaya idzodzo nevamwewo maZimbabwenzi nyaya yekuti anotadza kunzwisisa zvinhu some common sense. Nyaya iri panapa ingori easy. Hakuna dollar so far rakabva kune vaGeza, hakuna dollar rakabva kune vamwe vanhu. Even those guys vari kunzwa kuunganidza mari hatichataure vanhu vese ivavo. So far hakuna dollar ratirambounganidzwa rakaenda kuenda kunobatsira kuna Nyokayemabhunu so far. Timu rake anasaruwaka ndo vanhu vari kutomhanya vari kutoenda ikoko. Kana kwatengwa hupfu, kana kwatengwa sadza, whatever chinenge chatengwa so far, kana zvizvo zviri kurarama naNyokayemabhunu ndikoko zviri kubva kutimu rake. This one is a struggle. Saka izvozvo vada kuti as if mumwe munhu auda kubuda achitanga arada kudefenda Geza. The message is very simple. Geza doesn't have a spokesperson. Musava muchitinyangadza muchitaura zvisina nebasa rese. Hatisi mabalance ete hatisitomborewa vanhu vachibalance kana makatotarisa. Geza hatomboise even kana mwana wake chacha akabuda achitotaura zvaanenge achitaura hatomboiswi kana pachannel yababa wake. Why? There must be a reason for that, and you must always ask kuti why zvichidaro. Why achizouya achisamanikiri nake kuno kwandii kuisa kune nhingi nababa wake. Because Geza munhu wekuti akazvimirira. Haadi kunze pazotaurwa nzazi ningi wake ataura, ani wake ataura, iye anongotaura zvinhu zvake akazvimirira.
So ndopanguri nenyaya, and it's very simple, it's very easy kuti zvinhu zvakadaro zvingoatendwa zvingoitika. Hapana kana chinhu chakambooma apa. And I don't know why vanhu muri kutanga muri kuda kumudairira nyaya dzake. Aiwa musazodaro Geza, aiwa Geza this, Geza that. It's very simple. Hapana kambona kana nyaya imboripo. Paringonzi even those guys, team yese kushanda Nyokayemabhunu, they are now demanding because they want to know kuti vachiri vese here, vachiri kuwirirana vese here, sekufamba kwavakamboita vese pakuno endorsa chinhu cha M31. They want to know for now kuti zvoni, are we still together or tave kuita zvinhu zvedu ma 1-1? That's what they want to know, and they are demanding answers now. They want to know kuti vari vese here namudhara Geza kana kuti umwe nomwe ari kuita zvake, because at the end of the day it is the struggle, and that struggle paitori matauriro azviri kuitwa mamirira zvakaita estruggle iko zvinezvi ndeyekuti the enemy is still in charge. Of course hatisi kuti zvedu maside shows kana kuti chinchi, but even mustruggle munotoningirikina hatingamboti nekuti because mustruggle musanetsane, musaite zvinhu zvisizvo, musatsurane kana muchinge matadza, munosvika sei panenge patobhaizirana makomberedzi yacho vechokwadi, vari pachokwadi vanototsurana kuti mukuru apa munenge mazotisiyawo apa. Iwewo chaiwo uri mubereki ukasiya vana vane nzara kumba, ndakandiri kubasa vana vangu ndazoningira vanototaura asi nhasi mama maturaya nenzara, nhasi baba maturaya nenzara, kana kutofona muriko kuti hey mazotiregerera pamakangoti maenda ikoko muri kuti tinodyei. Ndo zvinoitika muupenyu, hauzongoti vanangu upenyu aka upenyu tatikuzviziva, but handiti imimi ndimi mubereki, munhu hamufani ngosiya kavana tisina chinhu. Yes makaenda kunotsvaga, but zvamaenda kure ikoko muri kuti tinodyei, ndo zvinoita vana vari vese, kwete kuti unongotosiya vana wobva wangoenda utoignore vana vacho, woti vana vakakubvunza utanga kuti upenyu, kana kuti vanhu vepa next door utanga kudairira kuti aiwa muri kubvunzire chii mubereki wenyu kudaro, hamuzive upenyu here? Ndo zvamuri kungoita zvokuti it's a struggle, hamuzive kuti struggle. It doesn't make sense. MaZimbabweans, let's use our common sense. MaZimbabweans hamusi mabalance, musaitiswe chibalance, musabvume kudairira zvinhu zvotaurwa nezvigananda zvimasiye ndo vari kutotraya kuti kudivide. Nyaya ingoripo iri simple. Team iri kushanda naNyokayemabhunu, they are demanding answers. They want to know kuti vachiri vese here mu this struggle. Hapana chinhu chakambooma apa zvekuzoti mazuva emoti ayewa iwewe hayo wazotengwa wazodai so wazo every day munhu wese anenge ngonzi stop that nonsense. I think itatotaura ipapapa. I think ona takutodai so tinenge takutoziva zvatiri kutaura. Nyaya ingori simple, ndo zvairi muningirikini. Hazvimbokoste kana $5 kana chii, hazvikoste kana $1 kungoenda ngobata ngotarisa kamera kuti hey ngatisangane 2030 kana ngoti saka small video kanongoita kake. Siyai Nyokayemabhunu iko, musiye Nyokayemabhunu, siye zvekuningira maningirikini zvamuri kuita ikoko vanhu vechichichi atopedza. Very simple, ndo nyaya yanga iri kungotaurwa chete. But vanotaiwa Nyokayemabhunu waya ari kutoningirikina akutoita speed. Come on guys, imimi munotaura izvozvo musowo chabatwa iwowo wobva wanyararirwa kana kuti dai anga rama yako yakabatwa, hauzvitaure zvauri kuita izvozvo. Ndosaka uchizona pazvinzi mazimba acho anenge makawadi. Inini ndakazvinotisa those people vari kutaura izvozvo, they are not the real Zimbabweans vari kutaura navo every day up. They are not the real Zimbabweans vari kuda change up. Izvozvo zvigananda nezvimasiye ndo vane problem iyo yekuti vatanga kuti watengwa wazvitaurire chi, watoona zvawakutaura izvozvo wazozviona wakudidii. Those are the people vane ma-problems. But anyway, I don't want to say much now. I just want to let you know guys, kune vanhu vari muSouth Africa, kana uchida kuregisterwa company yako usina work permit or study permit, pana vanonzi Mukoma Owen vanopedza ma-sports ve-education research. What you have to do is to contact him on the numbers that are showing on the screen. Wotaura navo kuti Mukoma Owen, ndanzwa kuti muri kubatsira mazimba pane zvinhu zvakaita sezvizvi, because unongoitika kuna Mukoma Owen ndechekuti iwewe unongoenda une passport yako iri valid, ubva wakuregistera company yako, ubva wakuvhurira FNB business account, wakutoita madhiri ako. Zvakawanda handizokuudzei, but all I want to say is vanhu vese kuti ubudirire ndongo ne-registered company, kuti uwane tender ndongo ne-registered company. Unozviwana sei usina work permit? Unozviwana une nigirikini through Mukoma Owen ve-education research. Zvimwe zvese ndozodzoka ndikutaura because today is hectic.